zvadaro bhendi remukoma ungirana remongira express rakazopararawo. Munoziva kana bhendi magitara achitanga vanhu munogumisira mangu hazvo zvinongouya zvega, munoziva maitira zvadaro. Mukoma wangu akabva atorwa naTitus Hute. KwaZute kwaakatorwa kwaakanzi yaimutidzii kudzidzisa magitari emagetsi ikoko. Then mukoma wangu adaro akanzi tikanyire zvidhina zvepachuru zvaidaita maboys guy kuunit P kwaanga adaita Titus Hute kwa. Sasa takazongoteerawo ikoko tichida kuona kuti magitari emagetsi anobatwa sei, anoridzwa sei. Tiri kuenda kwataita kuya Titus Hute akabva atitorawo futi chinzi hapana kuda kuti muite madancers angu. Tatorwa kudaro inini nemufana wangu naGeorge Chembe naJabulani Chimi takadaro. Tabva tatanga kutambira Titus Hute uyari. Vatatombotora imwe vhidhiyo yanzi Chirwere yakangorirawo zvenguva diki. Andimo zvadaro kwaTitus Hute kuya bhendi raTitus akazoshaika akatisiya. Asi magitari wakoma wangu anga kuziva.